Edu vainge vakaromba uye zvekare baba vainge vachirara nesu mudanga remombe kubva ndichiri musikana chaiye kusvika ndichizoroorwa. Mwana wangu wekutanga ndakamupiwa nababa nekuti ndakazotizira, but ndichizonotizira ndainge ndiine pamuviri apa. Later on ndakazoita masecret DNA. Baba vangu vakashayika mugore ra2018. Ndakadzokako kuZim. Murume akange asingazvizivi kuti nyaya dzandainge ndichifambira, panyaya dzose dzandaifambira painge paine nyaya yekuti ndainge ndichida kuzotesta mwana wangu wekutanga kuti ndige ndichiziva kuti ndewa baba here, because ndainge ndiine madoubts. Baba pandakaenda navo kumatest ekumaDNA ndainge ndatotsanangurira vanhu vacho kuti iyi ndiyo nyaya yangu, asi ndainge ndisingadi kuti inge ichizobuda pamhepo, uye zvekare ndainge ndisingadi kusungisa baba sezvo vainge vari mubereki wangu. Saka ndakaenda navo ndichiita sekunge ndikuda kuti tinge tichienda kunoona chiremba. Sezvo baba vainge vakura ndakakwanisa kuvajuma ndikaenda navo. Tasvika kumaDNA vakatora masamples avo, then ndokubva ndachizodzokera kumaDNA ndiri ndega. Mukoma kunyange ndakanzwa sekunge ndichafenda, but zvandaifungidzira kuti zvainge zviri izvo ndizvo zvakabva zvabuda musarudzo kuti mwana ndainge ndakamupiwa nababa, uye zvekare murume wangu haazvizivi. I am waiting for the day rekuti kana ndikazonzi ndawanawo ndaitawo zvivindi. Murume ndinoda kuti ndige ndichizomuzivisa kuti shamwari, ndo nyaya iripo, usandivenga zvako, nekuti handina kumbogara ndakahura ini, asi ndakatoita zvekutobatiwa nababa vangu nyakundibereka. Ndinotonzwira tsitsi vana vemuroora wangu. Vanasikana ava handisi kuvaona zvakanaka. Umwe upenzi hwavari kuita nemisikanzwa, I think vanogona kunge vakatopindirwa nehanzvadzi yangu. Ndine brother yangu uyo akange ari last born wemufamily, ndiye anoratidza kuti akasiyirwa masimba nababa vangu, because ndine nguva dzekuti anotombondizama kuhope. Anouya maspiritual attacks asina kupfeka, anogona kuya akapfeka face yemurume wangu. Ndobva ndamuka, ndobva ndatanga kunamata. Kana ndikangonamata tinogona kutotukana pamafoni. Nechatinenge tichitukirana pamafoni hakuna anozoziva kunze kwake iye, but izvi zvinoitika mushure mekunge ndatomurota achiuya kwandiri achida kurara neni nzira dzisina kunaka dzisingatarisirwi kuti hanzvadzi nehanzvadzi dzingarara nenzira yakadaro. Inini ndiri mudzimai, ndigere kunoku kumhiri kwemakungwa. Ndichati ndiri muUK, please protect my identity. Sezvo ndisina kuwana mukana wekuti ndige ndichiita zvemaghost account, ndiyo account yangu iyoyi yechokwadi. Musazopa vanhu zita rangu mukoma, ndapota. Ndiri muteereri umwe wevateereri vanoteerera zvirongwa zvenyu nguva dzose. Pane dzimwe nyaya dzandinototi hii, but yangu mukoma yakaoma. I'm sure kuti vazhinji vanga vasati vakambonzwa nyaya yakaita seiyi, kuti vanasikana vanonzi ngatirare mudanga nababa vavo nyakubereka, the real biological father. Isusu takakurira kumaruzeva. Baba vainge vaine zvigayo, uye zvekare baba vakange vaine mari, vainge vaine masupermarket, uye kuHarare vaitova nemamwe mabusinesses. Vakazotoita zvemagonyeti, aya magonyeti ekudhara aya ainzi malong nose. Baba vangu vainge vainawo, vaitova nekambani yainge yakati kurei. Taitoziva kutoti matracks edu ababa vedu anoenda kuDRC. Pavakazonyatsokuita mari, baba vakabva vachizoita kuti tinge tichizoenda tose kuboarding school. Uri kuboarding school waiti kana ukauya ukazotorwa nababa, vaingoya vokutora. Kana vakutora waitoziva kuti vanenge vachida kuenda newe, vobva vanorara newe mudanga remombe. Izvi zvakange zvatova zvinhu zvatainge tava kutoziva kuti ndo zvinoitika nguva dzose. Baba vangu vainge vaine mushonga. Pavakatanga kunditora inini
vachindiendesa mudanga remombe. Havana kungondibata nezuva rimwe chete, asi yainge itori process yekuti pashoma nepashoma baba vangu vainditora vobva vapinda neni mudanga remombe. Zuva iroro vakati vainge vachida kuti ndige ndichivabatsira pakunofarira mombe, nekuti mukomana wavo uyo ainge achivafudzira mombe ainge asipo. Apa vainge vatomupa ofu, vamupa ofu kudaro vainge vachiitira kuti vawane mukana wekuti vange vachizondiita izvozvo zvavaida kundiita. Amai vainge vatovadhisimisa vakavaudza kuti chimboenda unoona hama dzako. Saka mama vaitombotumwa vonzi chimboenda kwakati, votosiya vana vavo vasikana tiina baba vasingazvizivi kuti ndo zvavainge vachazoitirwa vana izvozvo. Zvimwe kuda amai ivo pachezvavo vainge vakatogadzirwa because zvaiitika pavari amai zvainge zvisiri normal. Waitoti kana ukada kutaura navo nyaya dzakaita seidzodzo, mama vangu vaigona kutotanga kutopenga chaiko mukoma, kwekuti waizotovanzwira tsitsi kuti dai ndisina kumbogara ndataura navo nyaya dzinoitika kumatanga. Kungomenshena kuti baba kudanga uko mama vaitotanga kutorasika njere chaiko, ende vaitomboita nguva yakareba pfungwa dzavo dzisingatori zvakanaka, vachidya mavhu motogara makavavharira mumba. Saka taizongogumisidzira tanyarara zvedu. Baba vakati vanditora vakati, mwanangu, hande unondibatsira, ndoda kuti ndige ndichienda kunovharira mombe kudanga. Ndokubva ndatevera, handina chandakange ndichiziva, ndichiti ndina dhedhi vangu. Takazoti tava mudanga remombe kudaro, ndopavakatanga kungondiudza nyaya dzisina basa dzandainge ndisingawirirani nadzo, dzakandityisa kuti mubereki haangambotauri nyaya dzakadaro nemwana wake. Vakabva vachizondipa dress necape nematennis uye zvekare nemasocks. Ndobva vanditi ndige ndichipfeka. Izvi ndakazvipfeka ndirimo mudanga makaremo. Ndapedza kupfeka kudaro vakabva vanditi wakanaka, watova muroora iwe. Pavakangoti wava muroora vakabva vandipa necklace, vakabva vandipa ring. Ring iyoyo mukomanashi ndaiti kana ndikairasa ndaizongoiona, ndaitanga ndaiona kuhope, ndototi ring iya yandakapiwa nadhedhi yandakarasa iyi ko yaunzwa nani zvekare mumba muno. Pandinomuka ndaitoona kuti papilo inenge iri panext nepandinenge ndakarara ring iyoyo inenge iripo zvekare nenecklace. Ndaigona kuti ndichifamba zvawanzokuitika kana tichibva kuchikoro nebhazi rechikoro, then ndobva ndatoona kutoti ko ndatova nenecklace muhuro, ndatova nering zvekare. Ndotadza kutsanangurira maticha kuti ring iyoyo nenecklace zvinenge zvabvepi. Zvabva zvanzi une musikanzwa, nekuti pachikoro pandakadzidza zvose zvakanga zvisingatendedzwi zvekuisa jewelry iwe uri mwana wechikoro. Baba vangu vaitoti kana ukangoudza vanhu uchapenga sezvinoita amai vako, nekuti vaitozviziva kuti amai pavanotanga kupenga tinenge tichida kuvaudza. Vakazorara neni vakandikurudzira kuti ndige ndichitsvaka boyfriend. Ndainge ndagara ndiine mukomana wangu wandainge ndichidisisa, ndokubva ndatanga kuita naye musikanzwa. Baba vakanditi chitizira, nekuti unogona kunge wava nenhumbu iwe. Vachingopedza kurara neni vakabva vanditi chitizira. Pose pavairara neni vaitoenda neni kudanga ikoko. Vapedza vachitozvipukuta ini ndichiri ndakarara mundove, ndokubva vanditi iwe utori nepamuviri, unofanira kuti unge uchitizira mukomana wako. Zvechokwadi ndakatizira nhumbu yainge yatovapo. Mukomana wangu haana chaakamboziva kuti musikana wake waainge aaccepta atotora ainge aine pamuviri pababa. Fast forward ndakaroorwa ndikazvara mwana wekutanga, tikazoita zvekare vamwe vana. Upenyu ukatanga kutongoendererawo zvakadaro. Takazouya tauya kuno ndokubva ndachizoita maDNA and I found out kuti ndo zvakaitika. Saka baba vakazosvika pakufa ndisina kukwanisa kuva confronta, because baba vangu vaityiwa. Vakatombonetsana neumwe mudhara ainge ari muovet akazofa astroka mushure mekunge aedza kukamura
purazi rakange rakapiwa baba ainge ava kuda portion yepurazi iroro. Vakangonetsana kwekanguva kapfupi akanzi astroka, but vanhu vachitaura vanoti mucomrade iyeye hanzi akangoti ndiri kuona gudo ravajavaza ndachinjawo seine mukoma kuti vanhu vasazondiziva. Akati ndiri kuona gudo ravajavaza ndiro rauya kuzondirova. Parufu rwake zvainge zvakanzi baba vangu vainge vasingadiwi kuonekwa parufu irworwo, but baba nekuda kwemishonga yavo nekutyiwa nevanhu, hanzi vakati vasvika parufu vanhu vose vakati zii kunyarara. Vasati vasvika baba, zvinonzi kwakanzwikwa kuchema kwemakudo ainge achichema. Baba vangu vachingosvika, hanzi pakaita rumwe runyararo rwakashamisa vanhu vose vainge varipo pakuvigwa kwemurume uyo ainge akazama kutorera baba minda yavo, purazi iro ravainge vakapiwa nehurumende. Baba vangu munhu aityiwa, ndokusaka ndakakoniwa ini kuti ndinge ndichiudza kana madzisekuru, because ndaitotya kuvadzisa. Naivowo vaitoti mukufamba vane zvavainge vachiudzwa, but vaisuspekta kuti amai vangu nababa vainge vaine rumwe, vaironga vari pamwe chete zvinhu zvose izvo zvavakange vachiita zvekuromba, nekuti hama dzababa vangu tambura zvisingaite zvainzwisa tsitsi. Apa baba vainge vari mupfumi. Guess what? Baba vangu mukomana She zvichitaurwa zvinonzi vainge vakangoendesa tsvakirai kuno chete kuna amai, but isusu takazoti tatizira taroorwa. Baba vaita kubopera mari dzavo seni zvangu vakasvika pakundipinza bhizi. Mukomana She madhuriro avakaita kana ini ndakasvika pakuchema mushure mekunge tapiwa list kuti ndo rakange riri list mukoma. Mari yakabuda yakanotenga musoro wegonyeti. Gonyeti iri rakanotengwa kuSouth Africa mushure mekunge inini ndaroorwa. Kunyangwe zvazvo vabereki vemurume wangu vainge vaine mari, but ipapo vanhu vakatsutsumwa vakati zvichiri zvekutsvaka relationship here izvi pakati pevana. Apa baba vangu hakusi kunzi mari iyoyo vaibopera, vainge vatori pakutoida zvekudaro. Vaiva nemari, munhu aiva nematrack aisvika kuma5, asi vaibopera mari dzavo dzevanasikana. Asi amai vainge vasina kumbovabvisira mari, hanzi kwakangoenda tsvakirai kuno. Ana gogo nasekuru hanzi vakasvika pakungofawo vachingochema vachingoti mukwasha uyu, mukwasha zveshuwa, mukwasha imboko, because hakuna munhu aigona kuvaudzira zvokuita kuti iwe ita chakati. Ivo vaitozvitonga vachitoda kutotonga mumusha imomo mavainge vari mukuwasha zvekare. Saka mukoma ndichizouya panapa, nyaya inongondirwadza vana vehanzvadzi yangu, handizivi kuti ndingaita access navo zvakaita sei, because pose pandinenge ndiri kumba ndikavatarisa so ndinoita sekunge ndinoona pain inenge iri mumaziso mavo. If I tell you kuti brother yangu ane dzimba muMount Pleasant, but anosarudza kurarama chimwe chelife mukoma chekumaruzeva, anogona kukupakira Range Rover ipapo padongo rababa vedu dzimba kuti angonzi aitawo marenovations. Takambotaura naye tikataura nemuroora, muroora akangoti zvinonetsa, ivo vanoti ndivo vava baba, saka anongorarama chimwe chilife kuita kunge benzi anogona kungofamba nezijoti rinenge rakasviba kana kutodrive asina zvake boots, otosvika pamashops otonotenga zvake otodzoka mumotikari make. Ukafamba naye manhuhwiro anenge achiita, hapwa idzi mukoma anogona kuti akakupfekera vhesi so unoona kuti vhudzi remuhapwa rinoratidza kuti rava remakore, harina haru kunyanya kukura, but vhudzi racho rinosvika pakuita kala iya yeyellow, kuita tint nekuda kweziya. Then smell inozobuda mumuhapwa imomo kana imo muRange Rover ungati unenge uri mumotikari inodhura yakaita saizvozvo here? Kwete mukoma, unotoita sekunge maybe uri kufamba nemotikari yekumadhodha bhini
nekuda kwekuti mumotikari make munenge muchinhuhwa zvekudaro. Saka ndine fiye yekuti my brother anogona kunge ari kutoshandisiwa nezvinhu izvi iye kunyange asingadi kushandiswa nazvo zvinhu izvozvo. Handizivi kuti mhuri yeZimbabwe ingandipawo mazano api kunamata hongu. Ndinotomboedzawo kunamata mukoma ndichinamatira kuti brother yangu kana zvaibvira ndichingoti Mwari kana zvaigonekwa. I just hope kuti munokwanisa kundibatsira kuti brother yangu inge ichizosangana nemi Mwari, nekuti imi ndimi mugoni wazvo zvose. I try kungogara ndichingonamata. Ndatenda mukoma kune avo vanenge vachida kuti ndizouya kana paine pamwe pavanenge vasina kunzwisisa. Ndinenge ndirimo mucomment section ndobva ndadzoka nepart 2 yenyaya yangu kana zvichigoneka. Asi ndo nyaya yekudzinza rekwedu iri kunetsa iyi yekuti bhodhi ndivo vanoita sekunge vakasiyirwa mishonga nababa. Handizivi kuti vana vavo vari safe here kana kuti kwete. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Munogona here kuti pamunenge muri kumba mombotsvaka nzira dzekuti mungotaura ne one of the girls mungobvunza kuti chii chinomboitika, hapana zvavanoitwa here nababa. Shuwa hanzi munhu akasiya dzimba muHarare anogara kumaruzevha, hanzi padongo ipapo dzimba dzavakakura vachigara ivo hanzi dzimwe dzakadhirika, asi hanzi unotoona vanhu vachinzi vari kurara vari kugara imomo. Marenovations hanzi vari kuramba, uye zvekare pamba panopakwa maRange Rover kumaruzevha, asi munhu haadi kudhivhelopa pamba. Zvimwe kuda ndipo pane mhiko. Kana paripo pane mhiko vanzvadzi, munotongosvikapo makatohaya macompanies avako awa ekungoti unongobhadhara, votongosvika vakomana vototanga kutorova maworks. Kana munhu achizonzi aurawa nekuda kwekukanganisika kwemhiko kuti pamba pava nedzimwe dzimba, motongoti munhu ngaafe nezvivi zvake. Munotiwo kudii muri yeZimbabwe? Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi mukomana Ashi muri sei? Please post my story makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 23 years kuberekwa. Mudzimai wangu iye mukuru kwandiri ane 26. Takasanganawo munyika yeSA. Iye ndiye akatonditumidzira mari yekuti ndinge ndichimutevera kuSouth Africa ikoko. Ndainge ndagara hangu ndichigara muno muHarare, then ndokubva tachizosangana. Takasangana pane imwe live yainzi ndeye dating, ndisingade kutaura celebrity racho rinoita izvozvo. Vazhinji munotovaziva mother ivavo. Tasangana kudaro takabva tafarirana wena, ndokubva tatotanga kutodata. PaWhatsApp tava kutotaura tose. Iye akandiudza kuti ainge ambori nemurume uyo waainge achigara naye, but vainge vakasiyana. Ndichisvikako kuSA pane zvandisina kufarira paari, nekuda kwekuti ndichisvika ndakaona kuti mumba mukomana Ashi mainge mutori nemaworksuit, maturuzi ebasa, zvichiratidza kuti iye nemurume wake vainge vasina kusiyana. Akanditamba chekuseri ndokubva anditizisa kubva mulocation ndikatanga kugara mune rimwe location. Ndakange ndakuziva hangu kuti ndainge ndaiswa pachipare, but akati kwandiri, baby ndinokuda, ndinoda kuti iwe unge uchizviziva kuti ndinokuda. Saka iko zvinozvi pano mumwe munhu arimo muupenyu hwangu wandoda kutanga ndapedzerana naye. Kana tapedzerana iwewe neni, then tobva tatozova not a nice together. Ndikati iri bo, ndainge ndisingatendedzwi kuenda kubasa. Achiti kana ukaenda kubasa unozosangana nevakadzi vakanaka ukazondikanganwa. Saka ndaingoti ndichamirira iwe, ndiye aindibhadharira renti
ndiye aindiitira zvose zvandinenge ndichinzwa kuda. Kana kutumidzira mari kuna amai, iye aitotumidzira mari kuna amai vangu. Mama tichitovanyepera ndichitovaudza kuti ivo ndini ndinenge ndavatumidzira mari iyoyo, but ndakange ndisingatomboshande zvachose. So akazotanga kugara neni, tava kugara tose. I then discovered something about baby rangu, aita zvekutengesa muviri wake. Ndichizonodiscover izvi mukoma, it was almost by mistake. Zvakaitika zuva racho iroro akati kwandiri ainge achida kuti tinge tichienda tose kubasa kwake. Apa dzakange dzava kuma3. Ndikati kubasa kwako kupi? Kunoendwa usiku. Kasi uri kushanda ku-night shift here? Because ndainge ndisingatozivi kuti baby wangu iye ainge achishandepi. Apa ndaisatendedzwa kushanda zvekare. Ndaingomirira iyewo kana auya nemari. Kana pasinawo mari tinenge tisina, but nguva zhinji taigara tiine mari ndichitengerwa zvinodhura and stuff. Saka akazonditi handi kubasa, ndoda kuti undiperekedze. Ndokubva tachizobudikira mutown. Tabudikira mutown mukoma, taigara muPretoria, takabva taenda mune imwe nzvimbo umo mune vakadzi vanoita zvekutengesa miviri yavo. Akabva anditi iwe gara apa. Saka tichingonosvika muarea macho ndakatoona kuti chistreet ichi chinenge chine vasikana vanoita zvekutengesa miviri yavo. Ndikaramba zvangu ndirizi, ndikati Tulani, ramba zvako wakanyarara uchaona zvose. Ndakabva ndapiwa plastic chair neumwe musikana. Apa vakadzi vose vatakange tava kuassociata navo vakange vakapfeka tumabamshot, vamwe vakangopfeka mazijaketi mukati vasina zvavainge vakapfeka. Ndagara paya pasina kana 2 minutes mukadzi wangu akange apinda mukati. Ndakafungidzira kuti sezvo aimbotengesa mafuta maroll on, aita zvekuba zvekare zveshoplifting, maybe ainge aine vanhu vake vezvikwereti vaainge achida kuzotsvaka. Paakabuda ndakaita sekunge munhu achapunzikira pasi nekuda kweshoko. Akabuda zvake, ainge akapfeka kasiketi kanotangira pakakagumira. Apa kutopu uku ainge angori nekasi through, kainge kari katop but kari kasi through kanet nekabra. Ndokubva atongomira parodhi akangondi pasmile nekiss yemumhepo. Ndokubva anomira zvake mudhuze nemutara. Pasina kana nguva pakabva pamira imwe motikari. Ndokubva atopinda mumotikari kudaro akadanidzira akati I'll be back baby, ndimirire. Ndokubva atoenda zvake. Apa achiti I'll be back baby ndimirire, ainge asingarevere ini. Paitova nomumwe mufesi ainge aine motikari, ainge asvikiranawo nemotikari yainge yatakura mudzimai wangu. Mukomana ndakaseka ndikarova maoko. Ndokubva ndachizobvunza umwe mukadzi ainge ari wekumusha, because vamwe vacho vainge vari maSouth African. Ndikati ko ndeipiko iyi yandiri kuitirwa nemukadzi? Vakaseka zvavo vakati ko iwe hauzvizivi here kuti mukadzi wako anoita zvekutengesa muviri? Ndikati ndakange ndisingazvizivi. Akati saka anonyepa. Isu aitotiudza kuti my husband support me, anotozviziva kuti ndo basa randinoita iri, haatomborina kana pressure nazvo. Tichitotiwo nesuwo dai tainge tiine varume vari supportive like that. Mukadzi uya wandainge ndichitaura naye, naimi mukomanachi ava kutotanga kutondipfimba. Ava kuti kwandiri, ko iwe haundidi here? Ndikati nai madha makakwana here? Akaseka zvake akati you're still young, kana uchindida, kana kuri kunzi zvikazonzi zvinenge zvadhakwa, you know where to find me, because ini ndatonakirwa newe, ndiri kutsvaka murume. I was shocked mukomana nshi kuti munhu ainge ava kutondiudza kuti anondida. Saka ndakazonge ndava kushanda izvozvo. Ndaenda nemukadzi wangu kubasa achitokechewa nditoripo. Then kana nguva dzakwana totodzoka zvedu kumba. Takazosvika pakuzototenga kamotikari kedu katainge tava nako, kainge kari kapolo. Ako kandaitodhiraivha inini ndichitoenda nemukadzi ndichitonomusiya kubasa kwake, kana kuti inini ndobva ndatorara zvangu mumotikari, mama vachitoshanda. Vapedza kushanda then tobva tatodzoka kumba totoenda kushopping. Ko aizozviziva mulocation kuti mukadzi wangu ndo
munhu ainge achindisapota hapana ainge achizviziva izvozvo. Fast forward, takazoronga mari kuda tainge tiine about 10,000 US dollars yatainge taunganidza mushure mekunge tazotengesa zvekare nemota ndokubva tachizodzoka kumba. Takabva tavhura kashopu kedu. Tavhura kashopu takaona kuti muZimbabwe munoda kuramba uchingoshanda. Mukadzi akabva andikumbira akati, dedi, zvandaita ndichiri kuSA munonditendedza here kuti zvinhu zvakadaro ndinge ndichizviita muno mumuzimu? Ndakabva ndati as long as mama muchingoziva kuti inini ndiri murume wenyu. Akati zvinoita here kuti tiende tonoita muchato wekukoti so that kunyangwe ndikazonzi ndanyengerwa nomumwe murume ndinozongodzoswa nefekti yekuti inini ndiri mukadzi wemunhu uye zvekare panenge paine muchato. Ndikati what you want mami, ndozvatinokwanisa kuita izvozvo. Saka takabva tachizoenda kukoti tikabva tanoita muchato wedu wekukoti tikachata zvedu nemukadzi wangu tigere hedu zvakanaka. Mukadzi wangu basa rake haana kumbogara akarichinja. Raanoita iroro ndo raainge achimboita achiri kuSA. Tinoenda munzvimbo dzakasiyana siyana ndiinaye otokechewa achitobuda panze achitobhadharisa paya. Dzimwe nguva ndini ndinenge ndichitobata mari. Izvo zvava kundiafekta mukoma nekuti inini wacho kutoshanda kwava kundiremera nekuti ndava nemakore akati wandei ndichishandirwa nemukadzi and I do not mind. Mukadzi wangu hadanani nevanhu, anongoita hake zvekukechesa. Imwe secret zvekare iripo mukoma ndeyekuti nemukadzi manje zvatinoita kubva tichiri kuSA taigona kutodhraga kana munhu tobva tatomutorera mari munhu iyeye asina kutomborara nemukadzi wangu. Tichitozounganidza mari dzakawanda kudaro ndo zvataitoita zvakomana zvinenge zvichigara mumaconstruction site mumatown mudhuze nemunenge muchitengesera vasikana vanoita zvekutengesa. Vamwe vacho vanenge vava nenguva vasina kuenda kudzimba dzavo kunoona vakadzi vavo, therefore vanenge vaine mari dzavo cash in hand. Saka aiti kana akakechewa then tobva tatodhraga munhu totomusecha tobva tamutorera mari. Ndinganzi ndiri fuza rababa here nekuda kwebasa remudzimai wangu kana kuti I am just supposed to be a supportive husband. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu zvakangoma ngazvo vedu we ngatitaurei navo mucomment section. Are you a husband or you are a wife? Ngatitaurei nezvayo zvakangoma. Hey, hanzi ndatova nenungo ndakajaidziwa nemukadzi kuti handifanire kuti ndinge ndichishanda. Zviriko here izvi? Zvakaoma. Rekedzai tibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana makadii, please post my story makavika uchitupa changu. Inini ndine bundu riri pamoyo pangu. Ndaidanana nevamwe profeti, but prophet ava vakazonditamba yakapenga. Saka ndainge ndiine mapictures angu atainge takatorana. Mapictures awa ainge ari mumemory card. Murume yeye anotaza kunge ane mishonga shemu. Inini ndainge ndagara ndichizvigarira hangu muBotswana. Takazongosanganawo kuchechi ikoko vakabva vandichiva. Vakanditi vainge vachida vana vakawanda. Vakati iwe ndiwe umwe wevakadzi vandasarudza kuti unditakurire mbeu. Ndakafara mukoma ndikati a man of God. Ndakavira kudaro vaipota vachinditumidzira mari ndobva ndauya muHarare totombonogara mune dzimwe nzvimbo mukoma nashe dzimwe dzimba dzandaizvibvunza kuti ndini here ndiri kugara muimba yakadai. Nhumbu yakazoti yabata yekutanga kubva kwayakaita handina kuzvinzwisisa. Vakangondipa drink, ndanwa drink iroro. After about an hour ndikatotanga kutobleeda. Ndiko kubva kwayakaita. The next time vakanditi vaida kuti ndige ndichibvisa nhumbu ndikadzibvisa dzakawanda. Ndakazosvika pakuzoona kuti pano ndichabviswa zvekare nechibereko because ndichiri kubleeda vaitorara neni zvichirwadza ndikatomboita infection ndikanogara muchipatara. Asi zvose izvi hakuna akange achizviziva. Ndaivada shame zvakanyanyisa. Saka taikazotorana mapictures vakanditi delete mapictures iwawo. Handina kudelete because ndaiti ndiri muBotswana ndikafunga nezvavo ndongotarisa so.
takabva tachizorambana mushure mekunge vazorara nemwana wecousin sister yamama vangu, and I saw through his lies kuti is a womanizer, ndokubva tachizoparadzana mune zvakanaka. Saka Shashi yakazongosensa kuti munhu uyu anogona kunge aine information. Mukomana Ashim vakangonditsvetera ndikauya kuZim, ndikabirwa foni ndichibva mukusangana navo. Mapictures ndainge ndakamachengeta mufoni uye zvekare ndainge ndiinawo kunoku kuFacebook. Account iyoyo yakabva yanyura zvamuchose. I have tried kuti ndinge ndichiita recent password but inoramba, maybe yakahekewa. I regret mukoma because mapictures iwawoka zvaitongova pachena kuti vanhu ava vaifambidzana munzvimbo yatakatorana, and aitova mafull body pictures. Inini nditori muswimwear, ivowo vainge vatongori nekamini brief zvekuti nyika yose yaigona kutoshamisika nazvo. Yo muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana. Zvakangooma hazvo vedway. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Vadiwa vateereri ndo messages atanga takakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.